Saka nemhaka yevasingachauyiuyi pano havachambobvunzi kuti mbuya variko here sekuru handiti vakirisimasi nenyuye zvakapfuura vari kushanda basa rakawandisa monyepa mbuya imi monyepa mwene nemunhu mukuru ndogonzi hanzi monyepa miteuro yako haina zvakashandapane zvavakandiudza vakanditi kwai mamugoni kubika here vaitaura mazuva endiri kumhandamagwe paya vachiniti muzukuru wangu wagona kufura izvi mufushwa izvi wagona kubikwai mbuya wako kwai havagoni kubika haya ndotorevesa zvembuya ini saka iwo unondiudza kuti iwe mwana mudoko wakamboroora here ndoora zvokuti hanzi munhu amunhu kadzi agoni kubika sekuru ndovaitaura sekuru aichondiudza ini ndizvo saka naichochi munamato wangu wakahwekwa pamwe makarambibva kusagona kubika ini ine muteuro yako haina kushanda muzukuru wangu washuwa sekuru ari kuuya washuwa ka ari kuuya ndandatoti zvangu zvaita zvino kuti nehandidi mbuya wangu vanotambiswa zvinhu akana vari kudzoka sekuru ende havana mbobvira vanotambisa vashuwaka musatambiswa mbuya mazuva usataura nyaya dzisiri dzezera rako ina anoverenga mabhukuku kwete kungoita basa rokutevera nyaya dzambuya uri mwana wakaita zvekudiya gai ndokutemerai huni zvenyu ena anotema huni sekuru haacha kudii ndozviziva zvenyu sekuru anotondida